asikubatika mazuva asikubatika anenge ari constituency ndakutuma wani chaga honorable Mutodi unaita tani na arandifonera ntsiku inangosumana yazhura akati ndofuna kukuona ndichakufonera vakakufonera honorable Mutodi vakazoda kukuona vakati ndira kukuona mangwana saka ukazoita ndakati tsokende ndiripo zvika ndichakufonera ndiye ndichazokufonera kutadzani vanogona kuita busy ka vanogona kuita busy unowaye uchidza vachafona zvavo atavazi munhu anotoda kutofonerwa panapa pari zvinoka ndi honorable George Mashava kumount pleasant ndizvozvo chaizvo unotogarawo vatano makorokoto noti mafambiro ari kuita pamount pleasant apa nechimuti aiwa ndakasare ndakanyemba basa ravari kubata kumount pleasant inoti inozonosvika ichienda nemukatikati ndizvozvo yakakura vari kuifamba vari kuita sei vari kuvimbi pane zvakawanda maprojects avari kugadzirira vanhu madzimai vechidiki unozokona kuri kumadheodheoka zvinongoenda zvasiyana nekuchitongo ndizvozvo manje kumadheodheo ungaite maprojects api kumadheodheo unofanira kunyatsoona kuti kana muri musaidhi memigwagwa makachekwa uswa then muchiita misangano mabhini ari kutakurwa here nzvimbo dzenyu dzaka wakaona madheodheo wate pothole mapoto anowanika kumadheodheo hakuna pothole vanenge vachiita misangano yekuona kuti nharaunda yavo yakamira sei kanzuro iri kufanishanda basa ravo zvakanaka here mastreet lights ari kubaka zvakanaka chimwe chichemo chamuinacho choda kuendeswa uko kuparliament ndechipi saka 27 April Saturday vari kupinda honorable George Mashava aiwa tinotenda havasi kumira ko vari seko chiremba simba varipo the commander chino makwanani ndakavaona vana madzibaba vamweni madzibaba Ishmael saka ndiri kuenda kupi kunorara kuhwedza vakaenda kuhwedza vakazodzoka ko madzibaba ushe supernova ndane time lenge mamhanyira ndaita last week yanga iri busy takazopedzisira tasvika kwamurambira magadzirirwo ari kuitwa mugwagwa unobatanidza Chitungwiza ne panoitwa papona apo uchibva nekudema uchienda kwamurambinda wedza vasvika here pamushandira pamwe vapadhuze nekusvika pamushandira Philip ndikukuza kanyemba pafupi nakufika zvekuti kupera kwemwedzi uno vanenge valenda pamushandira nokuti vakangosvika pamushandira vapedza basa vanenge vapedza basa taitangokumbira kuti vangojamba kubva ipapo vauzosvika pa 11 miles orova naye kwenda nobuda kuna Mutare road ndizvozvo iwo zodzika naye akudzika kwenda kuchitungwiza wati vari kufamba nebasa vari kufamba nebasa zvekuti dhito ravakaisa izvozvizvi pa 10 off yekuenda yekupinda murodhi yakuenda ku niyekwa dzina rache kanyemba uchibva pamushandira ndiwo wakaenda neko ndiwo wakaenda neko Philip ini ndakaenda nechivu ndakaenda nepamushandira ndakazodzoka nekunyazura but wakaonei basa rikubatwa zvakanaka vari kushanda kambani yakarongeka tinotenda ungazoziva kuti ndotara iri kuiswa muno muZimbabwe nekunaka kwayakaita sadaro apo yachiiswa kuhwedza wakuzotipa mani kuti nhasi chaichai ndichingopedza iwewe zviri kukonzeresa kuti chiremba simba vagara vachienda pahwedza chii mukaka werodhi ndizvozvo naiyo gari moto inyowani kwakapinda kafred manjalima ndikatakuti anyore matsamba ati ari 4 here nabhutisi neuya ufamba ndiri kutengesa nhamba dzawiki nayo chivhayo pasara munhu 1 ndiani handizvese vari munomere se handisi kuziva kuti vari kupi asi obviously mashoko awa ndorati vamabatisise nekumanzwa se wiki nechivhayo ndiani wasara wakuimba ka wamuziva tamba woga tamba woga ndakazomuona ka 2024 Independence Music Fiesta wakuponya
Ford pa stage. Bute pa stage. Ndikazvambata tamba oga. Ndakazonzwa Dr. Zaza akati ko mabvisire tamba oga pa stage. Vangu vachiona vari kupa. Inenge yakwana. Vanofana na Diana Samukanga. Ndizvozvo. Machembere. Nguva inenge yakwana. Nguva inenge yakwana. But mwana wa Dembo. Tendai. Mwana wa Dembo. Vakamupa nguva Tendai. Ndakaona kana Masona angangogara akasitika akatarisa pastage ndikati ko chiko yakoma mama ichinoda ndakati ndo marovera anoita chaiwo tinotenda tinotenda Ministry of Information Publicity and Broadcasting Services running order vamwe vevaimbi vakapiwa mukana wekuti vaperforme apo Zimbabwe iri kucelebrata 44 years. Tendai Dembo Ndimuridzo Diana Samukange Metias Mere. Pane chikwata chakapinda chichirova mpira chakatanga kupinda. Ndakazonzwa vanhu vakudedzera kuti tinochida futi tidzoke pa stage. Na uyu Jamaster. Kuzabwera uyu 1 Ziggy 2 Ziggy 4 Ziggy angana fantani. Ndakazona Minister Muswere. Raskereb. Komedi vari pa stage so. Angatazinya komedwa. Saka nyaya yanga iripo paya ndakabatisisa kanyaya. Right. Ndeyekuti tidade nezvezvo. Ndizvozvo. Unoziva nyaya yeZiggy haisitombori nyaya yekuti vanhu vanoda kuita dambe. Inyaya ine chekuita neupenyu hwedu. Ngativei nechivimbo nemari yedu confidence handitika tishande naye mune zvakanaka nokuti tikatadza kudaro hausi kukanganisira mwe munhu asi tiri kuzouraya tega. Yes. Izvozvizvi zvatobva vantu vakutoti kana uchida swipe yeZiggy vakuisa mari yavo pamusoro. For the why. Kuti zvidini? Ziggy pamutengo wari ipapo ndipapo. Nayakomana. Uchinwa tondera rimongo utakwenda kutrade fair. Obvious. Anotadza nekuenda. Tonde. General. Yes. Mangwana Chelsea iri kurova Arsenal. Mangwana. But iri kudya mara. Dai vangobvisa we striker which aindwani Jackson. Chelsea. Amana unyunya kipa kafoji taza kugoisa bora. City yefana kurowa ngani. Matambira kete Manchester United. Bye. Vanofane BP. Apo unoti mwanga akavhurira anodzani uyu Max. Max ndo Chelsea. Right. Pakatamba Chelsea. Necity. Zvikanzi City yaane makumbo ari tired. Boys vanga ane magame mahombe. Saka takuirova. Oga. Zvikanzi tiri kuisa mari pa Chelsea. Ndakatozviona kuti haisapotai Chelsea. Ndinobona kanyamba. Bamba ifirifi. 18 minutes past 9 ndo kwafika nthawi pali manje pa ZBC National FM Radio. The party continues.